Ine ndinonzi Obert Mawira. Ndakawirwa nedambudziko panguva yadarika iyi. Ndakasanganawo neurwere. Zvinova zvakazondikonzera kuti ndizokundikana kubhadhara maschool fees evana. Asi pakufamba kwenguva pane vakatanga kuonawo dambudziko rangu. Muurwere ihwohwo vobva vakwanisa kundibhadharirawo maschool fees. Ezvinezvi maschool fees evana abhadharwa, asi dambudziko ravapo nderekuti vana havana mabhuku, zvinyoreso, shangu dzekuenda kuchikoro, mayunifomu. Uyezve ine handisi kukwanisa kusenza pamusoro peurwere hwekuti ndikwanise kuraramisawo futi mhuri yangu. Chikafu chacho chekuti vazokwanisa kuwana kudya vachienda kuchikoro vakaguta chinova chiri kutondinetsa zvekuti ruzhinji rweZimbabwe ndaikumbira kana paine anokwanisa kundibatsirawo, aigona kundibatsirawo. Vana vangu vakwanise kuendererawo mberi nechikoro. Ndatenda. Mhuri yeZimbabwe tichida kutendai nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSNTV, basa renyu richienda mberi. Kune vese vangada kubatsirana navaObert Mawira kubatsiridza kuti vanakomana avo ava vaviri, Blessing Mawira naPrefine Mawira, vawanikwe vari vanoendawo kuchikoro vakasununguka vachifara sezvinongoitawo vamwe vana vese, nokuti ikodzero yemwana umwe neumwe kuti ange achienda kuchikoro. Makasununguka kutibatira panhamba dziri paskrini idzo towanikwa tiri tinobetserana nehama yedu. Dai Mwari akuitirai zvakanaka. From Uncle Saint neSNTV, much love.